kangwaru uyo akasiiwa nezvikwereti nekurwara. Nzvimbo yaakange apiwa nababa wake. Izvo zvimwe kutaudza nevehukama, asi vamwe vanopokana nazvo. Saka mose mukudiwa pamberi pedare. Uyu ndiye makamboya futi pana kuzenge fese yachinja zvinodini mambo pamusoro yechangamiro. Ndakapuwa tsamba iyi ndichidzi ndikokorodze mhuri iyi kushaika kwakaita mukomana baba mukuru Kangwaru. Inini ndiripo nekunga ndakangopuwa tsamba iyi yekuti ndiwadeedze. Pakauya mukoma mukuru mudhara wavo Kangwaru, tiine ukama hwekunga tiri vanyoka tese. Akauya achiti pakurwara kwake pakupedzisira pokutanga akatanga tiri pamwepo. Vana ava vachiri vadiki murume wauyo kanga chiri kumba kwasekuru. Saka ndida kutsanangura izvo kuti muone musoro wazvo kuti ndapinda sei pakati pedare ravo. Mhosva iripo ndeyekuti pakaitika nyaya yekugara kwemusha uyu, inini ndakaitwa sababa wavo pakubva pokutanga. Mukoma tezvara weuyu paakashaika, ndandinaye kurapwa kwese, kurwara, kurapwa kusvikira ashaika, kusvikira vana ava ndikazogara navo ndikavakudza. Mukoma Kangwaru ari ndori muno kanetsa aiuya kuzonditurirawo inini chimumbovabvunzawo. Uyu neuyu ndakambogara nawo. Uyu ndobva azoenda kwaodzi. Uyu ndo vandasara ndagara naye uyu pamba pangu kusvikira paakazonga kugowa zvinhu pamba apa. Aingoti munin'ina, vana ava kana ndazorara ndisipo, pane dambudziko ravanenge vachizoona unozondibatsira. Saka pavakauya kuzogovana kwemisha yavo, ndanga ndisiripo, ndandambobuda. Ndibva ndazodzoka ndakaona uyu anga ari kunze. Ndipo ndakazochiti hazviiti, noti mukoma ava vakanga vandiudza kuti ndine vakadzi vatatu, kwaborerwe nekwa mai uyuyu kwamukonza nekumba kwa vakadzi vatatu. Saka inini ndakadzoka ndichiti zvapasisina mukoma anga achitoripo. Vanaenda kunobvunza mukoma, ndiri kuona vana vari kutsatsatsaswa. Zvavari kutsatsatsaswa chii chiri kuitika? Mukoma vakauya vachinditi semunhu ndisikachafambi nekuona. Ndakanga ndarifunga kuti zviri kugonekwa nevakomana ava kugadzirira mhuri. Zvido tiri kuona mhuri haisi kuchengeteka basa. Saka itai kuti zvindiitire kwese. Ndopandakasumudza uyu achigara pachuma kuti iweweka ndakuita kuti mukoma upiwo pekuwaka, nokuti kurenda hapanga kwangu kusina kushanda. Ndopandakagumira. Asi kune imwe stendi yakanga yatotengeswa, yakatengeswa madzimai Bridget. Ndikazodaidza uyu mukomana mukuru ndikati nyaya iyi unoiziva here, nyaya yekuti vanhu vakugurwa munda muri kuibata here pamwepo? Uyu mukomana mudiki uyu muzukuru uyu anga achigara kuNyamuka 2. Mukoma akanditi kurenda kuri kunetsa. Saka ndakati vana vande kovaka kupi kumunda kumusha kwangu kumba uku. Ndichibvunza ndakazongoona uyu akupwanya murume wake uyu akapwanya imba yemai uyu, nokuti ndo vaigara ipapo kugara kwese. Ndo ndakasvikira varipo inini. Mai uyu ndo ndakaona aripo. Mbuya weuyu handina kumuona banga atoshaika mukunda borera. Anga ine imba kuNyamuka 2 kuNyamuka 1 uku. Asi mai uyu ndakamsvikira aripo nemusha wavo. Ndo paiti musha unoyu ndewaketirini nevana ava ndo ndakaona uripo, nemumwe wacho anonzi Geti. Uyu ndakambogara naye pamwe chete pasitendi pangu apa. Ndobva azobuda bvaenda. Saka ndo zvandakazoona murume uyu akutopwanya. Ndikambotsura ndikati aikazve ko iwewe zvadai wanga wavakira mumunda uchisiya kudini kupwanya musha uyu unozokupa mutauro mangwana. Ndizobvunza futi mukoma uya nekuti munhu anga akura anga ungoti zvese zvaafunga woita. Ndakazomubvunza wakati ndaona mwana ari kutambudzika, ndamutenda unovaka. Saka abva apwanya musha wacho. Ndibva ndakabvunza kuti zvino vamwe wako kana wazouya vanogara pai, ndopamukira nyaya yese yandikuona iyi. Ameno. Ndakazonzwa yakunzi baba uya nemhuri yako. Saka kuya kwangu nemhuri iyi ndeyekuti vari kukanira pekugara. Asi ini ndakamboitongawo ndikavaenzanisa ndikavagadzirisa
kuti zvadai izvi madzimai uyu zvamaona atora mari akatengesa ndiba munin'ina wake uyu. Chiregai kuramba muchikudza noti polisi ikaramba ichiuya pamba ichagumisira yazokanganisira umwe munhu kujeri uko kune dambudziko ndobva yapfuura. Asi izvozvi after 6 months here kana kuti gore here ndopandakazoona uyu atofenza yaDS uyu bvasiwa kunze. Ndibva ndamboenda futi kuti naiwe ko muri kuti kudini atete wenyu uyu. Ndopa akandipindura murume wake uyu kuti inini handitambiri tete mumusha nokuti sekuru haana kundiudza kuti muno mune chikwambo chengozi chekugarira vana samkazi. Ndikamti ko iwewe sei uri kutambira madzimai Bridget munhu ari mukunda bepe munhukadzi muchirasa wenyu ava muchiti hava wake mumusha munonoti hwakadzi. Saka zvinobvuma here kuti vanhu varamba vana vavo nokuti vanhukadzi? Dai maita kuti mumusha menyu movaka mese semhuri, mumunda moita henyu zvamuri kudanamo, anepo anotengesa anepo anotengesa asi mavaka dzimba dzenyu muri semhuri. Ndopandakagumira Changamire kuwagadzirisa. Asi ndakazoona uyu akazopa ndakamuti wakaopako apa ndibva ndaenda kuna mukoma ndikati ndamuti avakewo padzasi pedzimba dzani dzemuroora uyu. Akanzi zvakanaka ngaavake ake. Ndagutsikana tikatomutora nemotikari tikauya naye nadandadzi. Wakaona kuti ndopada kuwaka Catherine wakauya wakapedzisira uri pamba pangu. Saka nyaya yacho ndopandinoiziva napo mambo. Kumberi uko kuzokana kwawo kwavari kuita handina umbo mazitai. Saka dambudziko renyu riri papi? Pamusoro imheta, pamusoro makurukota evanhu pano vese. Inini chekutanga ndiri mwana waWestern. Ngati inini ndakabarwa nababa wangu tiri mbamiri takawanda. Baba wangu anga nevakadzi vatatu kubva atibereka. Tese ndofunga pamwe chete takandobuda kuita 14. Saka zvadaro amwana maedu mama wangu inini wakashaika. Mama wehanzvadzi yangu aripo. Ndi mama wedu tese aripo. Kuzoya vamwe vacho vakashaya zvakare. Saka takura kudaro ngati takagara takura zvakanaka vana chainetsa. Then pakaita stand ngati pakutanga taimbogara kumhiri kuno kuenda kuZwarabuda ndobva tazotama baba wana stand mazai wangari chairman Muhanga village. Ndobva wazoti ndaona pamboti tiwakire pamhiri pamusoro paMutondoro ndaona pane nzvimbo yakadini yakasununguka. Ndobva tabvapo ndobva vandovaka stand yavo. Ngati ndaivepo inini neimwe hanzvadzi yangu yepamberi pangu neimwe yacho isina kuuya nhasi mainyamakanga. Funga chivaka imba tisi takaforoma zvidhina zvinokuwaka imba iyoyo. Taforoma zvidhina izvo imba yakatanga kuvakwa kusvika yapera. Tikagara nababa. Tagara nababa vakazotora mama vavo hanzvadzi yangu iyi. Tikagara navo. Tagara navo zvakanaka kusvikira vazombotama vazowana soro kuvillage 3. Tikaenda pavillage 3 apo tikandovaka tikambogarapo tichidzidza panyangani. Stand yedu ingoriko baba aigara varingoripo vachishanda pamangondosi. Kuzosvikira tazobvapo tazodzokazve pamba ipapo. Takakura ipapo kusvikira mukoma wangu inini mukuru anga akaroora kwaChipfupa. Aroora kwaChipfupa vakaita vana vairi vakomana kwaChipfupa. Vana ava mukoma wangu ndobva azosiyana namai guru wangu. Vasiyana namai guru wangu ari mumaoko mababa munini. Saka ashaita kudaro mukomana wavo mukuru anga aroora mudzimai wake uyu. Aroora kudaro ndobva vagara pamba pambuya Chipfupa. Ndokuzobvapo vanetsa vanaona mbuya ndonodya kunyamuka 2 vanodya kunyamuka 2 vakagara. Zvosvikira baba vakazoona kuti muzukuru wangu kuti agare ari kulodya kunasi kuita. Zvanga zvakadii kuti ndimutore auye adini awake pastendi. Zve stendi iripo ndongomugurura pekuti adini awake.
Tikati hapana chakadini chakashata. Mwana wedu baba vakataura naye ndokumutora ndokuya ndokumugurira wapi kuti adini ava komba yake agare nemhuri yake. Amugurira kudaro akamutaura akati rimwe saidi iri wanga wakawa rimwe saidi unovakawa rimwe saidi racho namunini nawo kana azodini azouyawo anozogara agarawo and then imwe stendi ndochisiyirawo vana vangu hatina kuita dambudziko nazvo right. Ini ndakadaro ngatiende pane nyaya dambudziko reratinaro nhasi uno nderekuti kuti kwaka kwakaita mukomana uyu murume wemuroora wangu akazotora imwe nzvimbo yaakazotengesera vamwe vanhu nzvimbo mbiri kumusoro kweyadhi yake nekuzasi akazotengesera vamwe vanhu tisingazivi. And then atengesera vamwe vanhu ndokuzouya taona paane vanhu tochigara pasi mazuva yakashayika muroora akati handisi kuziva for sure mastenzi akadini akatengeswa ndenge chandadini ndaiziva topatadaidza vanhu ivavo ndobva tataura navo towirirana tikati varidzi vestendi tisu iyi stendi amakatengesera haisi munhu akakutengesera haisi rumudzi westendi vana vakanga varutiyani tisu isusu saka tatikumbira kuti dai madini mabva henyu madzorwa mari yenyu modini mobva henyu. Ndopakataurira akati zvazvina sabhuku mambemba mukati saka isusu tichaenda kunani kuna sabhuku mambemba tikati hapana chakadini chakashata ndobva tangoparadzana ndobva ndaenda ndozonzwa ndakuchidaidzirwa kunzi tasungiswa pano isusu nenhau yekuti takadzinga muroora kuti abve pamba. Saka kozoya nenhau yekuti isusu tiri kunetsana nemuroora ari kuti hatazi isusu takumushungurudza nenyaya yekuti murume wake akatengesa mastenzi tikati isusu hatisi kumushungurudza nenyaya yekuti akatengesa mastenzi. Isu chatakaita ndechekuti vanhu vakatengeswa mastenzi ngavabve tichionawo isusu pekuwaka. Plus murume wake akanga agara nedambudziko rekuti akaputsa musha wamai vedu ndo nzvimbo yekuti ava hanza dzangu idzi aidzaonawo pekugara. Zvino kana maakuti imimi hanza dzangu idzi hadzina kodzero dzekuti vagare pamushapa isusu vachitozogara kupi isusu tirisu vana vakangwari. Okay, ndimbokubata ndijani mune hama here iri kunze South Africa and Botswana mwana munina wemurume wako ndine audio yandakataura naye mukomana ari kutaura pamusoro peuyu ari kuti uyu lendi yaakatengesa ndiyo yakapiwa murume wake haana kutora lendi yewamwe. Ndinopokana napo ipa regai nditi audio yacho ndikaiona ndiiplay because ndakamuti isa audio mukomana iyi akaisa audio achitaura pakuti uyu lendi aronzi akatengesa ilendi yanga yakapiwa murume wake kwete kuti ane lendi yemhuri yaakatora. Saka zvinhu zvakatondinetsawo inini kuti uri kumboti chii zvikanzi because mukadzi wari kumushungurudza panyaya yekuti akafirwa asi chokwadi mukadzi haana chaakadini chaakakanganisa lendi yaakatengesa ndeye murume wake. Kana dai kuri kwekuti pane munhu mumwe akati chiko achiti anzi tengesai mudzosere munhu mari yake munokwanisa kutengesera because pane umwe munhu ari kunzi akapiwa neawa ari kuti handichapadi handiti. Saka wanga wari kuti iwa vava ngavatsvage munhu ari kupada hake wopiwa mari wodzorera uyu. Regai nimbotarisa audio yacho kuti ndinoiona here ndoiplaya pamusoro unga tingaswere zvakamira nyaya yacho yakatonzwika kudhara kudzinza rakakangwara ndeyekuti badzimuroora uyu muroora uyu inini kwandiri ndiri sekuru wavo uyu hawana uyu haana paari kunzi abve uyu haana paari kunzi hapasinga asagarepo ende nyaya iyoyo kana dai yanga yakasvika nekwandiri zvakanaka desina kuya kunoguma nokuti uyu akatovaka nguva yacho yakatoreba titori tesende kusvika imba iwakwe pisi izovakwe futi pisi kusvika yapera indoripo. Chiripo ndechekuti bedzi munhu akazopinda mustendi vanga vaifanira kupinda mustendi semhuri
muri kutorwa torwa mumwe macho mumunda. Mustendi maifanira kuti mbovakwe nemhuri yakangwaru ndo mavakupinza ivo vanhu ava. Ndakambovadaro ndikati dai mamaziva musina kupinda mustendi bomb mavapinza muyadhi makangwaru. Munda uyu wosara uri plani mogura moudyira mese senhaka nokuti kangwaru haana imwe nhaka yaakasiya kunze kwenzvimbo diki iyoyo. Saka ndakambozama kuda kuvaonesa semhuri uyu ndikatomudaidza kubva kwaodzi uyu ndikati uyu haafani kunge achibvaba murume wake achiri mupenyu uyu haana paakatengesa bo zvakaitwa nemurume wake. Ende murume wacho akatombodaro kwandiri achiti ndida kusima makadhemiya kumusoro kwandiri kutema uko. Ndikatomuitinisa kuti michero iri kubvumirwa but kwakazotengeswa changamire ndokwakamutsa nyon'o. Asi mukati mekutaura imomo inyaya yekuti ava vaifana kuvaka muyadhi mavo mumunda umo woitawo bhizinesi racho revanhu vari kudawo kugarawo nekudini. Saka madzimai Bridget ndo ndakati musamubvisa nokuti atopedza kuvaka foundation ende atopedza nokuti mumunda muri kutengeswa matotengesa kudhara kuti muchatanga kuti polisi chichi mambo hazvichaiti. Saka sezvezvizvi kuti uyu ari kubviswa muyadhi chaizvo ini ndinopapupurira kuti kwete. Ende kana ndinovati uyu haana kutengesa chinhu asi murume wake ndiye akasiya bata tuzvinhu twakadaro. Vanhu ava uyu aitengesera kuda kuti pamwe kuti zvibatsire murume wake uyu. Murume wake aizvitengesera pachake kuti zvimubatsire. Saka mhosva yekubata uyu ndeyekuti bedzi vanhu vakazoya vachivaka mumashure murume atodini atoenda. Amen. Ndida kupanzwawo ipapo. Nyaya iyi yakanoitika ndeyekuti dzimba dzisati dzatombopiswa ndiri pandairoyo baba wedu wakanga wakura. Baba ndakambotodzoka kumba ndikagara nababa. Ndagara ipapo wakanditi pamba panapa ndo pauchagara. Kana uchida unosimudzira dzimba dziri pano. Kana usingadi unoputsawo waka. Nekusakuroba ndichiri mudiki vandatoenda kunorodha nenhau yemakonzo yainetsa pano. Ndaenda sevanhu wanga waine mari wakauya wakawaka wakuwaka wachiputsa. Ndakatotaura kuti musaputse dzimba. Isusu vana tisina kuroorwa ndipo tinodini tinogara. Ndo pandakapindurwa nemurume wavo kuti hatiudzwi zvekuita nemahureba. Ndikasaka mahure epamusha anonogarira because mumamisha munoitika zvakawanda. Mahure arimo zvirimo but ndo masoko andakapindurwa. Ndikataura futi kechi2 baba wedu wanga wakura waitoona waifunga kuti ndisekuru. Ndikataura ndikati marata ayo because papa ine zvinhu zvidhina zvatakakanya kuwakisa makicheni zvese zvazviripo. Chitorai pane munhu ari kuda marata baba wedu achiri mupenyu. Pane munhu ari kuda marata titengese kuti wabenefite. Zvese izvozvo ndaingopindudza tiudzi zvekuita nemahureba. Ndikanyarara tikagara tiri kusaidi. Then baba pawakazomira ndakatanga kukanya zvidhina mulockdown. Anokanya zvidhina mukomalasi vauya achitipopotera achitibva panapa ufani ukanya zvidhina bauri munhu wemusikana uchanoroorwa. Ndikamubvunza kuti mukoma mune right yekundiudza kuti ndichanoroorwa. Ndine makore mangani ndisina kuroorwa ba. Imi hamuna right yekundidzinga pano. Baba wangu aripo asi kana muchiti handisi mwana wababa. Ndipo takanzwa nyaya dzekuti anga atengesera vanhu vatatu. Ndini ndakatofonera sisi kuti muruziwa here kuti kugara henyu munda wapei. Sisi bva wataurira baba. Baba wedu achitorwara wakauya wakadaidza baba wangu asipo baba Stolo wangu ari kuMozambique. Wakadaidza sekuru Nyagura nasekuru Dandadzi. Murora anga aripo achisuka mapureti ake. Wakadaidza vanhu wakati uyai kuitira mangwana. Vanhu wakatengeserwa dodzo madzimai namai Ivoni Kasu wakauya. Wakaudzwa nababa kuti inini handina munhu wandakatengesera stendi yangu. Imi maizonotenga stendi kuna Lazisei hamundizivi here mese muri vanhu wemunharaunda munondiziva makambonzwa kuti ndafa here. Vanhu wakanzi nababa handidi kuona munhu anowaka pastendi pangu kunyange mumunda mangu. Inhaka yewana wangu. Ndo pachasara wana wangu wachidini wachigara. Kuona anenge aita nharo achiuya achiwaka which means mwana wangu. Wamwe wese wakaenda maivhoni akanga atoisa matombo. Akapiwa period nababa kuti ndakupa 2 weeks kuti ubvise matombo ako. Kana usina uzobvisa angu nekuti zviri mumunda mangu. Uyu Razi akaudzwa vanhu vakatotaura varipo anasanyagura varipo. Wakati Catherine anowaka anoda hapana anomutemera. Asi ukada kuti utaure izvozvi pandakazotoisa foundation pacho
ndo panouya Renard achiti kwanzi ndepangu inini tete pamuri kuwaka. Ndobvunza kuti saka isi tinogarepi muri wazukuru maikwana kumusoro kwamakatowaka already kare takanyarara chiti inyaya yemhuri. Saka nyaya inoitika ndeyekuti tinotomboenda kumberi todzoka mumashure nekufunga kuti tiri hama nehama, but tiri hama nehama musuye mamuripo pano Tima achitaura mwana wakuti tete wakafa wari kuwaka wanawo wanonogarepi nekuti hawasiwe kwakangwaruka. Sisi wakabvunza apa kuti wana watete wenyu ndodzisiri hama asi wana madzimai neawo wari kuisa kuzotoona vanhu vemakebhini avo ndandiri kubasa kunyamuka tu vanhu vemakebhini avo takatovaona tauya kunhamo yaWeston ndo patakaona kuti pane makebhini. Saka isusu tapedza kuiga Weston takabvunza pakauya varume 2. Nyararai mumbonzo audio mutauri. Kuinzwa zvatinoita sometimes kana tichitonga nyaya tikaona kuti tiri kuteremera tinotsvagiridza todini dzatoita kuti zvinge zvine direction. Saka mwana watakasvika wana wana wa Mudhara Kangwari. Uyu ndiye mukomana mukuru. Uyu haana kuwanikwa. Mutemo unoti ane kodzero yekuwana pfuma yababa wake. Mwanasikana ane kodzero yekuwana pfuma yani yababa wake. Saka izvo achiwana pfuma yababa wake, sematauriro aita kuti haana ndambowanikwa, hatimurasi. Andika endai naye kana uda pake pekuwaka ngaapfegero pake pekudini pekuwaka owaka ogara. Ndo paari kuti papangu bhozo pakaiswa foundation yekuti ana ruti papangu uyu Renard ari kuti ndo pangu
uyo ari kutaura ehe but uyo akagara zvakaipe uyu agara mumunda manje mumunda saka anogara pai manje ndo zviri uyu avaka foundation mumunda mamai wacho mama waigara wachirima mamai wangu ehe saka uyu ari kuti ndakanda togoverwa kudhara aiwa imimi sababa endai mundochengetedza mhuri yenyu endai mundomuti awane pake paanowakawo nini ndo mhinduro yandiri pachanga ndikuti atomupa ini ndakamuti waka apa Leonard auya wabvanzi ndepangu asi point yandandafunga Leonard anga aine pakacherwa madhemu nemukoma wake ameni murora zvinotenge ndiri kupokana nevari dzinomusha asi kutaura chokwadi chisingabvutsuka maba sekuru wacho wasati wafa zvishuru sekuru wakadaidza iye ari kunzori banilazi wanga waripo ini ndanditoripo pana anonzi nyama yawo akabva kushaya anga aripo handichatondoti sekuru mamuripo here mamambobuda newangu murume ndobva sekuru wati Weston iwewe uri sazda wangu toda kukupa kumusoro kwemusha wangu kuno kuti uwake patafamba pane mupaini ndobva asvika haana kuzonyatsosvika pamupaini bva ati iwewe uri gumane panapo bva zvapera iwewe Leonard munin'ina waWeston uri gumane apa bva zvapera iwewe Lazi ndochatura kumapeto dhuze nadangadzi ndobva zvatopera hazvina kutaudza hazvina kuita sei teto hake newangu murume waigara waraona vanotaudzana waka wasingauigani zvadaro isusu kwakakwatakaita sekuru kangwari wakati Weston wakapane dzimba extenda imba wangu murume bvati kuti ndiextende imba takutaura natiri vairi azviiti ini ndida wakaimba iri mupulani kuzoitira mangwana kana kanzuri kazonzi yauya yakuti irida imba dziri mupulani ini ndagara ndawakaimba yangu iri mupulani sekuru waitouya kumba wachiti ndibikiro tine keki kutaura chibhakwa chandaibika ndichiwabikira sekuru wakazosvika pakuti imba iri yapa yaigara nyama yawo zvaaenda kuti pamba pako pacheni tora zvidhina ushandisi wangu murume akati handitori zvidhina ndishandisa mangwana zvinotaudza asi imba yakazopwanywa newangu murume inini yenge iri imba yaigara nyama yawo yenge yakasiona sekuru kwaigara ndokubva atopwanya imba iyayo ndobva wakisa zvidhina zvacho akashandisa kuvakisa chikwere hapana mutauro yese yaimboitika zvira zvakangondonaka teto wakayashuwa wakagarawo kwawakagara wakabvunzana newangu murume mhinduro dzawaipindurana nadzo teto wari apa ini waibvunzana ndisipo zvadaro baba waTimothy wakafa wangu murume inini wanhu vari kutaurwa nhasi nanateta wakunzi taisavaona wanga wagara varipo chero ivo sekuru kuti Weston akazosara kurwara nekufa asi wanhu wakanga vaisa munzvimbo paari kuti ndepake pacho wakanga varipo saka njiri kundinetsa ndechekuti sei inini ndakuzosungiswa uyu afa awa zvawaiona uyu ari mupenyu sei waisauya kunosungisa uyu nhasi ndinda kunzi ndiwakaita mhosva ini handisiri ndakatengesa nzvimbo asi nyakutengesa nzvimbo hapasisina yawe zviri kuunzika murora zvinoitika zvinoitika mudzimba ndosaka muchiona tichizotsvagiriza kune kuda kunyatsoti tizive chokwadi munhu akauya kudaro anozvisapota hapana munhu anomboya kudaro asvika achitaura kuti inini ndakadai anototsvaga good part side yake kuti yangu idini inzikwe saka tinotsvaga information kubva kuna wakadini wakatitenderedza ndinofunga yako tapedza handitika aripo baba anokwanisa kukubatsira handiti uda pekugara ndochinyangwa chakunza pana handitika chienda undobatsirwa kuti uwane pako pekugara isusu tinobatsira aripo achazouya kana auyawo tinozoona kuti tomubatsira sei ndakatoisa foundation kare baba wasati wafa vanozvizivawa chero zvavari kutaura pano ini handitauri zvekuwedzera kana zvekuda kuti nyaya inake baba wakataura imi makataura tichitaurana pamafoni makati maisuka maplates wakataura wakati ndinowaka pandinoda hapana anonditemera ndikawaka pandiriuda pandiri kuisa foundation paakunzi naLeonard ndiwo pangu ndakamubvunza mubvunzo wekuti nhasi uri kuti ndiwo pako pandaikanira nyaya iyi pandakaisimudza ichiendawo kwawanga uripi ko dai ndakaregera vanhu vavo wakatowaka wana maivhoni wesawa dai urukanira papi saka awa vari kuti kwanzi maitini ini ndinoda munhu anotaura chokwadi ndichitaura chokwadi makebhini aya ramaimaka neironi hatina kuzoaona here tauya kunhamo yaWeston pandakaendawo basa papasina papaina madzimai ndiye anga aripo akadzoka akawaka bhaiginya asi baba wataura kuti handidi kuti pawakwe nemunhu asiri mwana wangu
tikatombotauridzana namadzimai tikazongosiyawo. Yamadzimai Changamire ndiyo ndataura kuti ndini ndakazoipasisa nokuti mari yaikumbirwa nemadzimai ava kokuitora wanga wasina. Madzimai anga atopedza kuvaka foundation yake. Tikaitongera kumba kwatezvara wake uyu, iye anga ari kwatezvara wake ndinyakutakura vanhu. Tikaigadzirisa kukazoya maidodzo akati ndabva ndatouyawo ndanzwa kuti baba vari kutonga nhasi. Ndikati kwete, uyu anga asipo. Ndikatozomufonera bvazouya, akazoya after 2 days nyaya tatopedza kuikoma. Ndikati imimi madzimai hamuchagoni kumudini kuti timutorere, ngaave nespace yake. Kuri kuri mwana madzimai uku kwangu kwatengeserwa dodzo, ndokwandakaisa kuti uku kana iri stand yasara iri plain, madzimai ngaave nepiece rinoenda uku kuruware. Piece riri kumashure kwamadzimai kunoku harizi rake, nderekuti istand yakazvigarira chazopuwa chii umwe mwana. Nofunga takaedza kuti vana wakwane vese dzimba 3. But chandiri kukumbira pakangwari kuti tipedze gakava. Chandiri kuona chinopedza gakava itai kuti kana mati uyu mamupa pake anapo handitika chibva mamezha kuti pakakura zvakadini. Ndizvo zvatakaita. Chibva mamezha kuti pakakura zvakadini, nekuti mumwe achapesera kuti stand yangu inosvika uko. Mukati mimi stand yatapa uyu nhasi i200 square meters. Uyu akada kuzonesa tinomezha 200 square meters toti kwava kuenda kuzi kwako. Nekuti one vari kutora mastand muyadi. Handitika pamapa chibva mamezha. Mubva maita pamunonyorerana tapa ningini zvafanana nekuti nhasi paari kutora uyu. Endai mubva manomezha kuti pakakura zvakadini. Ndizvo zvatira kuedza kuti asi pane rimwe pegi riri apa Changamire. Muri kuona yadhi yakadaika. Madzimai akanga ari panapa aibva adhabhura kurima kusiri uku kwanga kwatengeserwa dodzo nebaba nemunyina wekuti. Ende uyu pane road yaikwira nemunhu wangu mwana kumusoro uku. Kuno kwanga kwakaita matombo. Saka kwaitwa matombo kudai, ini ndakazoenda kunoti uyu zvaasiri ari kuti pakugara anga asisiri kubvumirwa. Pandadaidza mukoma akati hazvigoni kuti uyu ashaye pokugara. Tibva tasumudza kuti mukoma anga asikachanyatsofamba, asi dandadzi ndandinaye. Vataenda kunoti uyu apinde pisi iri, vakasara chimwe chipisi chakazofenza wangu mukomana uyu muzukuru. Vafenza kwese uku ndokwaisa vanhu. Kunoku kune stand iyi ine madzimai Bridget. Asi madzimai wamukasawangwarira manje Aruramba achitwa wachapesera wakuti kwese uku ndekwangu nekuti ari kuona riri sango. Ari kutokurima but ndakati ndekweumwe mukadzi nokuti vakadza 3. Chinzwai mheta, endai muti madzimai uyo kauyu, endai mundomezha yadhi yake madzimai, mubva maziva kuti yakakura kusvika papi. Nekuti musi wamucharara musipo imimi hapana anozomugona. Handii ndaikurima ndekwangu, ndaikurima ndekwani, ndekwangu amumuwini. Handitika ngakuende kundogurwa mubva mutaura kuti kana kuri kurima chaduti urimo kubako handi kwakoba rima kwako. Noti mukamuregera achirima kana mukaenda mukoti onzi wabvunze kuti nemakore mangani nichiparima, kana pamba pasiri pangu wakadii kundidzivisa, hamumuwine munhu. Endai mubva manotopagadzirisa kuti uku hauchatenderwi kurima handi kwako, kana uchibvira isaiwaya. Uyu mukwambo wangu ndo arimo mukomiti yachona tichafamba. Asaka ndati vakadzi ava vanoti iyi imba iyi ndeiyi Changamire muzoona iyi ndeiyi imba iri kutaura ndiyo iyi yanga isina mugoo. Imwe imba iyi ndoyandandati itore pisi iri yechitatu kuti dzimba dziite ngani 3 panhaka. Saka ndopanga pazonzi namadzimai anga ari kupashandisa kurima. Iyi imba yaane pisi iri, iyi imba iyi ndo ine pisi iri rese iri ndori kukanzwa kuti ragoyiwa rakupinzwa vanhu. Saka mundopagadzirisa pachazotinetsa mangwana. Endai mundopagadzirisa. Kana ndiri romwe mundibatsiriwo noti ndatodhirowa makaona. Saka pane imba imwe hwani haisati yaane chipo. Takambozama madzimai munhu mukuru anoita kunge anobva azotishishidza kana kuti vanhu vanozosha kuti nhombo newati zvinozoitika. Takatombotaura kuti pamawaka kudai so kudzika kudai imimi chigumai uku, asi atoadvance akauya akaisa futi boy sky. Nenyaya yekuti state isiri pamwe chete, uri hwani chero ukataura unongoona munhu adini awaka futi. Endai mumbondotaura naye, kana zvanetsa munotitaurira tinouya tisingatyi kuroyiwa, tinouya tozvigadzirisa.
endai mundotaurira ndopandaendaida kuti papasi ipapa pachangamira unoona kana kuchigowa nhaka kana ndirini ndine vakadzi 4 wana wangu wese vakadzi vacho wana wavo vanofanira kukwana kuti uyo ane motikari uyo ane bhasikoro uyo ane chii ndechababa woga saka chaenda ndiri kuramba inini kuti imba 1 yoti ndisu nekuti ndisu ko vamwe ava saka yapera panani chokutaura kuti saka vanhu ava wakatogara ava tiri kungowasiya warimo wavakumba kweavo isusu takumira ndiwe kutaura zvemudhi ana kuinzwa here udhi isusu hatisinene muyaiwewo tirenadhi ari kuuya kopinda kune vanhu uku ndo patinoda kuti pajeke izvi zvekuti pamuri kuvaka ndo pangu renadhi atutaura kuti inini haisini nezvekoko handiti nzvimbo yangu iyi ndiyo yandaa kuti inini ngaishandiswa newana mai avo. Pari kudzokororwa kana odhi ichitaura kuti Weston akatengesa panzvimbo pake paakapiwa nasekuru. Saka vanhu vakagara ipapapo panzvimbo pani paWeston. Imimi maamusina imi baba uri bwataura kuti iwewe takakupa pako. Pamuri kusiya pamadzimai apa pada kupiwa imba yechingani yechitatu. Zvichireva kuti vanhu vamuri kupushana navo wakaiswa nemurume uyu panzvimbo pavo. Isusu hatichavabvunziba takuzwa kuti mudanga kutosiyana navo makwana Weston Renadhi nevanhu vavo pandandoti pajeke kuti Renadhi ari kufenzu nevanhu kwete apa pandiri paari kuti ngepake handiti odhiyo mamunzwa zvaataura manzwa here odhiyo zvaataura panzi inini handichisinei zveko ari kutorwira nzvimbo yamukoma wake asisipo kuti paakapa vanhu iwavo ndepake paakapiwa nasekuru. Meta inzwisisa Renadhi ari kuti ava mai ava vafanira kubva imomo nevanhu ava pane ainzi ndichakombanzeta ari kuti ari kuda mari yake yaakapiwa yanditika. Saka izvozvi inini ndandida kuti pedzi papase apa kuti paite mukadzi uyu paite uyu mukadzi uyu ava vagara uripo kare. Saka pavakadzi vatatu pabude mapisi matatu. Asi Meta mberi mamambo munofanira kubva mataura haidzokororwi nyaya panapa. Muchaenda kwamadzimai muchinotaura nzvimbo yaari kurima nditi yamuri kutaura kuti muda kupa mukadzi wechitatu munhu wacho ndiani kozi akudzokeki kuno unofanira kuziva kuti shuwa takagovera ndakasara nepangu uyu pakapiwa apa paropiwa madzimai apa paropiwa imba yani yakangwari wechitatu ani wacho kawanofanira kuziva noti muchadzokera makuhondo futi ndekwachidharara ane mwana ari kuHarare uya nomuzandu kabati zvitaure mberi mamambo kuitira kuti vakwana zvirege kunetsa zvirege kunetsa kudzanai munomuziya handizvotete openly kana muchibvumirana nazvo mutaurirei awane nguva yaanouya mumuratidza uko yake itai kuti nguva yaanouya kana akauya nebhazi rekuseni rinosvika na10 munyanga momuratidza wopinda nara1 wodzoka kuHarare akuziva bhozi wakafa wane zvawanosimudza handitika titoda kuti mhepo dzacho dzidini dzipere because nhaka haisine mukadzi next